chiro akaromba sekuru tashu anona kubata kupisa vanogona hama uya imuzopona uya kumeporini kwatinanganiko munanda sonokofunza ndepapi hatimboshaiko sekuru vanoizonongura karomba nekuda kwesirivha Unema
Baridani babanja. Pakadipa mushapano wazukuru. Pakadipa mushapenyu wapwerewe. Namani matambuzi koze kuru. Zakanaka ndinotenda. Zvinchitika pakukara. Zvinoitika vazukuru kana muchirarama panyika. Munzwa mutengo chitwa mutowa. Munoziva here muti unonzi mutowa? Umvevheri masiku manyenje kumutome uvisi kumutome udauma. Muti unorarama upenyu hwawo muti iwoyo, kumwe kurutivi kwakaoma kumwe kuri kunyoro. Asi masiku akupita. Mazuva achitorarama uchitorarama wakadaro. Yeah! Apa ine ndikuiva muritani kunoyangana pasukutanga muyangana televizori. Ndiri kukwazisai kuti makadiko vazukuru munoramba makangotuzura maziso. Ndanyamara na mukunadaire zvinoita naye vazukuru. Manchemera miembe. Mandishevedzera dambe here mumusha menyu. Kwedi kuti senza muritani tamwe muniyangana ngati televizori mudanyamara. Kuti pamusoro ivazukuru vangu makadiko ndichikukwazisai munoramba makanyarara chikonzero chenyu. Airai. Pendango nakudzwa kuti ndichitwa tasu ndasiyana chimuka mutanda aitamanga namagomo kutamanga namanyumba. Ndinoda kuti muzive kuti ini ndiri chiremba ndiri ng'anga inonzi Tashu. Ndakasiyana nana tsika mutanda vanongomhanya mhanya mumisha menyu vachikunyeperai vachikuitirai matare enhema. Echita ndeni. Zvakanaka ndoda kuti mudai izvi vazukuru. Funa wana watatu, wana ate imuchati seshi. Ndinoda vana vanhu vanokwana kuita vatanhatu pakati penyu apa. Ngavakwature tumutengo vakanata vapombora akanata dziva vakasi kana atsikana atatu arapasha atatu akanata dziva kukwatira. Ndinoda vakomana vechidiki vasati vaziva vakadzi kana vasikana vasati vaziva varume. Vanokwatura tumukwati pamutengo daima kana kunongati tsotso basi mwene nata. Vandinhongere tsotso. Tutsotso tuviri vauye nato pano. Furumirani. Chimbidzai tone vazukuru. Tuwana. Furumirani. Vana vechidiki. Vakanata zakulombora kupata matako na matako. Vasati vaziva zvemakonde. Vanhonge tutsotso kana tunoshisha tudikidigira tutatu muye nato pano. Chimbidzai mugadziriro mishonga yenyu anoda kutaridzai munonzi Tashu. Bayani muimena ndo apakata. Endai pakati padariro munomira nato makatubata ipapo. Furumirani. Chimbidzai tone vasikana. Imani mangono ndibochira.
kutora gate rematare toni. Ukabwerera uyobwera mchinzana kuti uku na uku mamva yamba bwera mkomana urikutanga uchone soso zako uise chora soso zako uise mugate kana wodzokera musikana ariko kutanga wouya muchichinjana kudaro simuka chisifambisa chisikana chora soso zako uise mugate paiswa nemumwe wako zvakanaka uchisimuka uchidzosera mukomana mumwe uchisimuka uchiuya chora soso dzako uise mugate wakapedza chisikana chitoko chosimuka chouyawo simuka chisikana chitoko zvakanaka chikomana chikuru chigadzirira chimwe chisikana chikora chora soso dzako muroora zvakanaka simuka chikomana fumira bai fumira badama notutulira borama kwa chisikana simuka uteverewo chikora soso dzako dzose uise muchikate kana wapedza wombera maoko yako musikana
Thank you.